Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi tiri pachikuva chemhemberero apo patinopemberera hama neshamwari, zvikuru sei nyika yamangwana. Ivo vechidiki vava vatiri kuona vari kuita ndima dzakasiyana siyana, ngatizvibvumei kuti ndima dzawanda dzinopa upenyu. Iwe uenda mundima yako, asi hatigoni kutanga basa ranhasi tisina kutienda dande mutande, nekuti ndio vanotipa masaisai ekuti tigone kutaura nemi pasi rose. Nedande mutande zvinoendeka. My Samba Show is powered by dande mutande. Isu tigere mumusha wakanakisa wakadai watakagadzirirwa neWamambo Space Creatives. Saka takupinda muno kutaura nenyanzvi yedu. Wakadii yako? Ndinofara zvangu. Kwawabva kwakadii? Aiwa, kwandabva kwakana. Asi uri kunyara here iwe? Haasi kumbonyara. Kana usinganyari uri kufaraga. Ngatitaure. Ndiri kukunzwa kuti uri kuimba chaizvo, asi satapinda munhoroondo yako iyoyo yekuimba iyi. Ndiri kuona nezera rako, pamwe uchiri wechidiki. Ndingade kuti umbondipa nhoroondo kuti zvakatanga sei zvekuti iwewe uimbe. Zvekuimba ndingati zvakatangira tiri kuchikoro. Tichingoita zviye zvekungoimba tichirova mabhenji mukirasi ichinakidzwa. Kuticha wangu ari kupi muchirova mabhenji? Pane pari palunch. Aya, wasotsveka. Tizvozvo. So tiangonakidzwa tichingoita ari mafanisi. Because inini pandaiti ndo pane talent yangu, ndaitamba bhora. Ndo pandaiti ndo pane talent, but wakambotogoesa? Ndaitogoesa zvakudaro. Waitamba bhora ripi? Mabhora akawanda kare. Ndaitamba soka. Remakumbo, irokukava remakumbo. So tichiimba daro ndakatozoona kuti taita ari makwikwi kare like competition. So ndakatozoona kuti ndenge nditori nani pane vamwe vandoita sei wawaikwikwidzaana navo. Ndizvozvo pandakutotanga kuitawo serious nekuimba. Ndizvozvo. Kukumba uku waimboimba here? Kumba ndaisamboimba. Ndizvozvo. Nokuti wongoro netsvakiri dzinoratidza kuti hanzi vana vanozogona kuimba pamberi apa, hanzi pavanozvarwa ndo vanobararadza mhere kuchema, kurakidza kuti ndauya. Hauna kumboudzwa here kuti wakachema stereki pawakazvarwa? Ndakaudzwa kuti ndainetsa chete. Wainzi wainetsa uchiita sei? Vana vese vanongonetsa. Ndane musikanzwa wakanyanya ndiri mudiki. Asi yakazopera zvayo? Aiwa, kana yakazopera zvayo zvakanaka. Ndoziva kuti munhu hatange ari mustudio, munhu hatange ari kuchikoro. Wandiudza kuti kuno kuchikoro ndokwawakatanga kudzidza muchiita makwikwi mukazodini dini. Asi kuti uchizoenda kustudio zvanga zvafamba sei? Wanga waimbei? Wanga wasangana nani? Like tinizoenda kustudio ndakatanga kugara kuMbare kwandaidzidza kuchitungisa. So kuMbare. Saka kuchitungisa kunoita zvinoendeka kaka. Nokuti vanhu vazhinji vari kuita zvinhu, vazhinji vacho havasiye chitungisa. Chitungisa ndokwazvinotangira. Ndokwachaminuka uko. Ndokwazvinotangira zvichiuya. So ndaita tedzi wangu inogara kuMbare, mama wangu chitungisa. Saka ndaita zvekuenda uchifambira vabereki. Ndichifambira vabereki vangu. Saka pandikazoenda kuchitungisa pandikabva ndatanga kuendawo nefriend yangu yaigara kuGlenview. Ndiyo ndatanga kuenda naye mastudio echindendisawo mali, achindipawo malinks ikoko kuzochitungisa ndaisenda studio. Ndaenda kana ndiri kuMbare. So aindipawo malinks ekustudio chienda chipinda mastudio. Takazongoti ari makuseni ndobva tongotimira apa timbotsvaga vhidhiyo rekuposta. Ndobva anditora kavhidhiyo ndobva akaposta, ndobva akafarirwa nevanhu. Wanga waimba? Kavhidhiyo kaya. Ndokekutanga ikako? Ndokekutanga. Wakaimba kuti kwidi kwewe? Song inonzi Hauna Keneni. Hauna Keneni? Imboimba tinzwa. Aiwa, zvina mhosva unongorova padiki pacho ini. Vanonzi saninge zvangu ndakabroka, muhomwe makatochoboka, hauna Keneni. Wakandisiya ndakanoka, dzaive zvese kwasiri kustika, hauna Keneni. Song iyoyo kafreestyle. Ende unogona kuimba. Izwi rako rabva razunza kastudio kangu. Thanks mama. Saka ndobva kaita mukurumbira. Then ndobva ndazoendawo kuNash. Now ndokwandoshandira kuNash TV. Kune album launch randikabva launch musi wa 22 November. Makurukuto
makurukutu ndakaloncherwa natinashe mutarisi ndokwandoshandire ne inonzi chii yawakadoncha? yanzi Fighter album iyoyo. Fighter murwi ndizvozvo ndo zvinoda upenyu, zvinoda kurwisa, tinomira naupenyu. Saka pane nziyo ngani? Pane 8 masongs. Pane dzaunoziva kuti iyo kana kuti ungangoti mbiri nhatu kuti pane imwe inonzi pane dzakabuda pasocial media dzinotomboteererwa nevanhu. Pane inonzi Kapoto, kozoita inonzi Hello Mwari featuring Nisha, dzese dziri paYouTube. Kozoita inonzi Asi Baby Hello, kozoita inonzi Une Pamuromo, dzakati wandei. Ndizvozvo ngatimbopindai une pamuromo zvainonzi chii, ngatifambei nayo, nokuti kana wakuimba kuti une pamuromo zvinoreva kuti pane zvawaona, pane zvawasangana nazvo, hazvingave zvako, zvinogona kunge zviri zveuyo neuyo navo. Une pamuromo ichi ngatipinde mairi. Like inini ndinoimba malove songs. So Une Pamuromo sezvamataura kuti pamwe pacho tinoimba zvatisina kuona, pamwe pacho tinoimba zvataona. So Une Pamuromo isong yekuti like ini segadzira yandikaita tiri pamafaro hanzi, and then musikana vari kutofarawo vari chikuru chavo apa tiri kwedu. Ndovana mutarisa tambiro yacho anenge obva anditarisawo, obva atanga kuwedzera kutamba, inini ndakamutarisa ndiri kwangu ndikutofarawo tiri chikuru chedu, ivo vari kwavo. So ndo pakabva Une Pamuromo. Angachiita muromo wemanje nekuti maziso nekuti tatarisana kuti uoneka, kozi inotanga chizi ndatarisa maziso ndaona hora, apa ndakufunga utoburitsa matora, ndakabva Sweden ndichienda kuAngola. Saka unotarisa zvakanaka, unoimba zvakanaka, nokuti kazhinji tinoziva kuti maziso anotaura, nokuti ukatarisa munhu nerudo anonyatsokuona. Ndo paunozonzwa zvinzi masikati aona rudo ruri maso ako. Ukamutarisa uone maziso akati kwindi, munongopfudzana. Maziso anotaura. Wakataura zvakare mune imwe nziyo yako Kapoto. Kapoto keyaka? Kapoto manje inonetsa kuti ndikutsanangurire mama. Kozi vazhinji vanoitora nepakasiyana. Vanoitora nepasi riripo. Asi iwewe ndoda kuti undiudze pako pawanga wakataura. Asi inonyadzisira here? Inyadzisire but like isong ko pazobuda but sei isong yekuti vanhu vakuru ndovanokwanisa kuiunderstand. Ndiri munhu mukuru chirega ndiinzwisise. Song yekandikuimbira motondiudzawo handei nayo nzi ndakakuti handei kwatete zviganziro satibon bebi wakuitosta wetalaki kamoyo ndekapasta dai kuri kutara ndaishansa wechirasta kana uti wangu wechigangsta ukaita paenga dai ndakakuplasta maybe ndini ndiri kukukosta ndakungoti standwapati zviri kwere unoisa kanyama ofraya ovhara poto hauziye kuti inotsva here kanga nichikutsura tiri kuteni nchikurayira ndichikuruma nzeve. Aiwa ndakanzwa asi manje isusu kurudziro yedu yatinopa ndeyekuti wakaimba kamba kauka kakanaka, munhu kana akatadza kubika harowe. Manje wabva wataura ndaikublasta, zvino kamublastira kanyama kacho kanenge kakakura sei, noti kana wati kanyama pamwe akasvike kana kg kanyama kadiki kakapisika kaka ndokawakublastira munhu. Aiwa inini ndinoinzwisisa kana manzisa ndainzwisisa nokuti ndainzwisisa watoti panotori nedzidziso ipapo. Saka inenge ichida kuti kana vanhu vanzwa rwiyo irworwo vazive kuti aiwaka munhu wese anombokanganisawo pamwe kanyama katsva. Aisa nyama mutosta haasi kuziva kuti nyama inogochwa. Kudzidza hakupere, kudzidza hakupera. Hausati wamboona kuti pane mumwe ndinoziva ongororo netsvakiridzo kuti mwakambodya kakatauro kemundege kai, handiti vanopa tutauro tunopisa tuye kuti mupukute maoko mudini zvino akangofunga kuti zvese zvinopiwa mundege zvinodyiwa. Akabva atora katauro yakaruma akatozonzwa nevamonzi no akadyiwe. Saka izvozvo ndizvo zvaunenge uchitaurira vanhu kuti udzidzise, harusi rwiyo rwakaipa. Asi inini kurudziro yandinokupa ndeyekuti mudiwa wako ndiwe wakare, unofanira kumudzidzisa zvamunoda, iye achikudzidzisawo
iwe uchimudzidzisawo. Ngatipindei muzita rako nokuti ndamboda kuti utange noziva kana pachinge pauya ishe kana munhu mukuru hamungotanga nokubvunza kuti Changamire munonzi ani zita. Munombokurukurana Changamire mombodini kana pamberi apa muzoti zviya Changamire zita ranyu ndiani. Saka ndo ranoda kunzwa zita rako unonzi ani. Ndonzi Obert Takudzwa Ncheposhi. Ndo rako chairo rekuberekwa. Remadunhurirwa ndo raomboti harisati rauya. Remadunhurirwa unoziva here kana tichiti zita remadunhurirwa tiri kureva pamwe stage name yaunopiwa nevanhu kuti mukomana uyu, asi iwo unonyora kazvinziyo dzerudo kaiwe. Unoda here kuti ndikupe remadunhurirwa? Kana kuti unaro kudhara kora ndoshandisa rikwanise rekuiswa kumadunhurirwa rekuti Obert rekuti Reima. Reima ndo stage ndo stage name yako. Aiwa, kana uinayo pakanaka. Ndachitofunga kuti hauna kuti ndikupika rekuti mudiwa nekuti uri kuimba zverudo kai. Ndachifunga kuti mukutaura reshona. Aiwa, reshona kamudiwa ishona. Zvinotongoita. Saka ndakupa isari idzva ndiwe mudiwa Reima. Handitika ndichazorinzwa mudiwa Reima. Vanhu vakakubvunza kuti unoitirwe mudiwa unotaura kuti ndinoimba malove songs. Nekuti kana uchiimba malove songs ako unoningirika. Vana baba nana mai vako kana hama dzako neshamwari vati vambouyawo here iwewe uchiita iya munoti kupefoma? Kualbum launch musi wa22 vanga variko, ndakatovadedza. Vakafara here? Vakafara singaite. Ndizvozvo nokuti mwana wako kana aita chinhu inhano yeupenyu. Vakafara kozi kualbum launch kwangu handi kunyebera mama kwakanakidza. Kwakanakidza. Ngatipindei mazviri kwanyanyaitikei? Kualbum launch chakanyanya kundifadza ndechekuti vanhu vandaiona ikoko vakauya kuzokutsigira. Vakauya kuzonditsigira vanhu kutoti handifunga kuti vainge vachiuyawo kualbum launch kwangu. Vanhu vane mazita vega vega. Kozoitawo hama dzangu nevanondisapota. Kwakazara. Zvinonzi upenyu mwanangu Reima. Kuwadzana, kudyidzana. Mazita hana basa. Mazita hana basa. Kunzwanana ndiko kukuru. Kutsigirana ndiko kukuru. Ndizvo saka wakaona vakasiya zvemazita vakauya kuzokutsigira. Munhu anongoita chinhu chakanaka chete. Ndizvo saka takudaidza pachikuva chemhemberero kuti tikupemberere nealbhamu yako yawakaita, kuti tikupemberere nekaimbiro kako kauri kuita. Ndiri kuona kuti uchiri mwana mudiki, asi shuviro yangu ndeyekuti ufambe zvakanaka mundima yeupenyu, mundima yokuimba. Mabasa enyaya ane miedzo yakawanda. Ndizvo unofanira kuti ukure uchiziva kana wakudzwa naamai. Mune miedzo yakawanda. Kana maita zvokuimba, mwaita zvokuimba. Handitika kana maita zvokufadza vanhu, moita zvokufadza vanhu. Hatidi zvinhu zvakawanda zvouzonzi izvi zvakazoitika netsauna, izvi zvakazoitika netsauna. Hongu tsauna dzinoitika apa neapa. Asi kana munhu aine urongwa hwokuti anonyora nziyo sere oisa paalbhamu, otsvaga dheiti zvoitwa, zvinoreva kuti munhu iyeyo akarongeka. Ndombokubvunzawo mubvunzo yandogara ndichibvunza vanhu vakawanda. Unofungeiwo nenyaya yemadrugs? Nokuti vamwe vanoti kuti uimbe paya maawa akawanda unotofanira kutorova mogo kuti zvifambe. Ndizvozvo here izvozvo? Inini sekuona kwangu kuimba ndiwe hakuna chinhu chinonzi chinoshandisa munhu kuti aimbe. Kuimba is a talent. Kuona munhu achiita nzi chakati ndo chinoita kuti ndiimbe akunyepa. Chokwadi ndechekuti anenge achichida. Saka iwe ungati kudii kunyaya yekuti ari kuda madrugs? Inini ndingangoti zvazaidziso hangu ndichiri kuchikoro kuti munhu akadhakwa nhasi hanzi kufunga kwakwe kunomboita low ndizvozvo than munhu ari sober. So inini hangu handidhakwe because of nechida kuti ndizogadzira nziyo dzine musoro dzekuti munokwanisa kuteerera kana imimi mama. Ndizvozvo makorokoto chaiwo. Isusu tinoda kuti kana tichiteerera nziyo dzako tinge tichiteerera nziyo dzako takafara, takasununguka, tichinzwa kuti haana kuimba akadhakwa. Nokuti kunyange vanogadzira doro, kunyange vanogadzira zvinodhaka zvakaita sefodya yekuti ukainyanya inokupa utachiwana. Doro dzimwe nguva unotonzwa vachitaura vega kuti kana manwa doro musatyaire mota. Handiti wakambozinzwaka? Zvino wakanzwa kudya kwokunzi haugone kutyaira mota, haugone kuita mushini. Aiwa, hakuna kunaka.
Saka vanenge vachida ndoziva kuti tiri munguva yekufara, tiri munguva yekisimusi. Tinokurudzira kuti kana muchinge manwa doro, musatyaire mota, musamhanye mukati memugwagwa, kufamba mumugwagwa zvakanaka, asi nziyo dzenyu ngadzirambe dzichienderera mberi. Kunyaya yemubvunzo wangu wokupedzisira social media, unoiona sei social media? Nini social media mama ndingangoti unofanira kungoita like zvaukuona zvinodiwa nevanhu pasocial media because kukana vachida zvinyadzi aiwa ipapo manje vanozoita kakupikisika mbichana iwe unokwanisa futi kuti watenda kuti vasade zvinyadzi because vanhu vanongoteerera zvawaita iwewe. So ukawaitira zvinyadzi vamwe vacho vachitambira, vamwe vanozvitambira, haukwanisa kufadza munhu wese. But chinongodiwa chete pasocial media kungoita zvakanaka, zvaukuona zvakanaka but vanhu vakuzvida, kungoita izvozvo. Haufaniri kumanikidzira kuita chakashata nekuti hanzi vanhu. Mashoko makuku taurwa naReima kuti hanzi ngatingoshingirirai kuita zvakanaka, kungoita zvakanaka chete. Kunyange ukamanikidzika ukaiswa mukona ukaita sei, vanhu vachida kuti uite zvakaipa, iwewe shingirira chete kuita zvinhu zvakanaka. Asati apedza kauchandiimbira kamwe karwiyo, nokuti paipai wangoimba kapaita ngoita zvongopindana nechimbo, imbondiimbirawo karwiyo kwekuti ndisare ndichinzwa ndakanyatsodekara. Hausina kumboimba nekuti zwa rako rakanaka rine simba. Avadi kuti mari ndikoiona, vanondirangana kuseni vari pamushana, ndazozviona ndo vanonditumira makona, vakandironda ubva nesuro upenyu unorema. Aiwa ndiri kungoshingirira mama, ndiri kungochema, handichiziri chinhu panyika ndiri murimani, hapana chandiraira ndakura ndatochirema. Faita nditori mukaka wakarongwa, handina unhu kana neboma ndiri kungosungwa, haba nevanhu pakudenwa ndini ndongotangwa, hameno munyama here kana kuti kungovengwa. Saka teererai vabereki vachiri vapenyu, chimwe mashoko akanaka nedzidziso. Regei tingopedza tichiti vadiwa vatariri nevateereri, chiri mumusakasaka ngachizvinzwirei kuvabereki nekuvatariri vevana. Havo vana vedu vari kuita ndima dzakasiyana siyana, ndima dzekutifadza, ndima dzekutitandadza. Vanoda rutsigiro rwedu, ngativatsigirei. Hatigone kupedza chikamu chino kana tisina kutenda dande mutande, nokuti ndo yatipa masaisai ekuti titandadzane pasi rose. Nedande mutande zvinoitika. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Ngatisanganei zvakare, svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndiri wenyu Dr. Rebecca Chisanga.